kwende akupinda Akawe, ariko. Armukatu. Yeah. Neste. Tutende. Oh. Mkurunya. Dini mkuru changa bi. Dini makapuista. Dini makapuista. Awali. Na dini wanji wangu. Dini wanji. Muni na wedu. Mtu amelusha watu wengi. Lese mamangalezi. Ndio wataka sie kwa mshako tuyaone. Atunga miliba. Kwambo mafundi wote muzi ya huyo. Hichi kitaka mazira nacho chini. Kakasha shumacho. Sataka kufunira hizo. Tuawi tizunye awalimo wanaza kamunda patuzi. Winu tindutola musojo wishipera. Pandanye nyimi mafundi pandanye yako unanda bambo hapo albama babandwa samushausha na nanja tuali haiko na uliko au asu asamsho ngati ngaya yangu ine mtsemaji mzikuba kumutsikira mkazi wakamangani wakamangala tingoti pamuchipira ayo badele mangala mangala ndimu makamangala ndakamangala na bambo wangu ndakarurira chikonze chandakamangala echekati yakoziba mukati uchite azvise zvine kutani mukati wakamangala imangala mukapinde kuti iyo wangataunda mangala yangadzanga pane yakada egawo chawe chitore ndingati ndakamangala anatezva nechikonzero chekuti mudzimai wangu hatisogare zvakanaka pakumboyo dzinyari nyaya dzebonde handizivi ndakagumisira rini kugarisana kwacho mumba kurutongonetsa nemhaka yekuti kumashure uko tatapindira na September ndakanga ndabate mudzimai wangu ndichiti ndirare naye asi pane mhepo yakabude paari ichitaura ichiti iwe ururara nemukadzi wangu but yaitauri kune mudzimai wangu ndakadaro ndakazomubvunza ndikati ko mukadzi chiko chiri kumboitika after ipapo ndanga ndane 2 months ndisikataurari naye chiko chiri kumboitika iye wauti hapana chendikuziva ndachimutsana nguri asi apa ii kuti undiperekedzewo kupi vana baba utauri kuti ndozviri
tatonyatse kurorangana nemukadzi akati chikwira mukadzi akabva adini abva atoramba akati handidi zvirondikonzeresa zvacho ndo zviri kumba ini kabva ndakuzokwire kumba ndakwire kumba ndoona sekuru jasi sekuru jasi pandotataurira sekuru pane kusazisokana wakati zvirondikonzeresa zviri wakati zviri kumba ndochiudza sekuru jaspa sekuru jaspa ngo ai sekuru pane dambudziko riri kumba kwangu tikumbira kuti timbofamba timozochichi sekuru jaspa akaramba kati inini handizikwanisi nekuda kwekuti mairanda wakatukana nani namai ataiwa hazvisizo zvinhu zvinodaro zviri kukonzeresa tadii kuti timbotanga taone dambudziko riri kutaura umwe nedambudziko rendiri kuonawo inini pamwe pacho waitomboti ndakuzwa kuti ndodorarawo nemukadzi ndaitobatwa seheti kungopeperetswe zvekuti ndazitopedzisira ndakutodini ndakutokumbiro regerero pari asi waizondisiya ndatambura munhu waikuti pari waidininya inini chaikotaura waingotaura kuti waingopedzisire mukadzi wangu ndopoindi yakanga arikutaura ndiani munhu wacho hazvitaura anotaura akati handikwanisi kutaura unaukama nini ndo ndiyakanga iri manje ivamafundi number 1 mana sokuona arume akula paisatu samushango nayo wakingo uyu mwaimini panaye pane zvipi chandaendere pana uyu changamire kumashure uku sekuru iyo yayo ainditorere mukadzi zvechisimba echomubikire doro ndosaka ndainanga iwo aya anombouye kwendiri baya makataurira erawa zvirikundichanganise kuti musha munyimo mimi ndimana sasa asi urimo mushamo unodibikire doro nemukadzi akanga ari pamwe dati makataurire kana sekuru akuru wakambouya echitaura ndakataurira dambudziko renyu iri makataurira here aya ndakataura pane waiteerera esaiti kunyepa kwete inini handina kumbotaura naye kwete ina handina kumbotaura nemupashala widzo era nenyinotaura imiwo madzimai wacho munhu unonga unokusvike pemoni chiti mukadzi wanga wangu makamuzwa here kumuzwa ndakamuzwa asi handingazivi kuti ngeuri makamuzwa ukuti ndini ani asati ataura zita rake kuti ndinani asi bondi racho munongamikira munhu handinotozokutonyangadzwa zvakatosipa chaiko amotokutenanga hapane chikuti pane munhu ukutatsvaka chekunyanga kwamubonge kutokutenanga handingazivi ora pamusoro changamire imimi ndaona mune jira ijira kai mwakarione takaende kwatakaenda kubatsirwa nasekuru jaspa nesekuru mudharini aya naaya tichete waitineane mazwe zvanga zvataure mukwambo ndo kwamakazosumuka nehangadzi ndandamuzongati inandizi aya ndiwasare kushasiraziya baya ati akasumukana asekuru jaspa acho akozi ndo mudoko naaya aya ndi pakati ndo agara zita ramadhende aya haasi kuzoziya ba mukwamba auya nedambudziko azosumukana aya naaya ndo chachaisise jira chini hazi chini imini ndakati ndakaisikovhurire munhu wakafa ari munhu wakafa murume ndizvo ndizvo here inini ndimo makaone jira richiswa nen'anga hangadzi yataure dambudziko kuti anasekuru weye kana kuti mukwambo auye kwamuri wamamboti hatisi kumbomuona pa azouya mwazoende pane n'anga yati wakaisiwe bvuri rakafa wavikuwe jira dziri imi muripo ndo zviri kuzi ndizvo here zvakataure n'anga kwete ndorambirana nazvo inini nyakati kwete
jira dzvuku uyu aiti handisokwanisi kusvike pamba bachinzi pane mhepo iripo. Aiprofita kuti pane mhepo iripo asi mhepo ichadini ichabuda asi anokwanisa kudini kubuda. Kuganhura kuti mwana asunge kusvike pamba nechinhu ndokuitira muteuro ndokushongedza jira iro kuti udini ukwanise kusvike pamba kuganhure mhepo. Musiyano wekuti pane munhu uri kubuda nekuzi pane mhepo iri pamba zvine musiyano here? Ngoti zvese zvimundonongedze pano ndio ruza akwanise kusvike pamba pane mhepo iripo. Apa tozwa futi kuti wataura kuti ndakasiwe mhepo yemunhu wakadini wakafa. Saka mwazviona here kuti zviri kutaura uyu nyaya yemhepo yakasvika munzeve dzenyu? Ibvungu yakasvika. Aya makazvizwa here? Inini handisati. Ndio wasara chini. Jasper wapo, aya hapo. Mulizozi dasi. Akwete. Kwete, maybe nyaya yapo yekuti manzwire chinyi. Mushure mekunge tanzwa zvatutaura kuti pane mhepo iripo inonzi inoda kubuda. Kutaura takataura kuti pari kunzi pane mhepo iripo asi inoda kubuda. Mambo wati mwakataurira jira iro dai nezverinoita nhasi kana kuti rauraya uyu akazviziva une zita imimi najasipa munenge muchida kuzodini jira iyi cheuka imi murione makamurione Handisati ndaro. dai nhasi rine zverinoita kana kuti mwaenda nomwe pang'anga akaende kotambidzire pang'anga kwakufako uyo ozokubvunza kuti mwaimboitei mwaida kupindura dini. Handisinotsonzisa mubvunzo wenyu. Ndipo mwakaenda nauyo kung'anga azobve jira iro uyo asingarizivi dai uyo akafire pang'anga ng'anga ine zvayakaita akafirapo mwaitozomuteurira muchipiri. Regai ndidzorere uri mubvunzo kuti zvamuri kuti uyu asingazvizivi kuzive kuti tiri kufamba nemwana here. Aizviziva kuti tofamba nemwana. Pamusoro yechangamire. Inini ndakanzwa kuti nyaya yasvika mahedman. Hedman ndiye akandifonera. Hedman andi Makazwa ine kuti nyaya yasvika kwahedman. Pobva mwazozwa ndi hedman. ndiye Hedman akandifonera. Akaita zvekutaurira ine. Akaita zvekundifonera. Muziya makazwa ndi hedman akakufonera. Hedman Chikuku. nyaya yakahedman. Hedman akanditi nyaya yaiswa ndiMafunde kwaChikuku. Akataura nhau yake yanga yataurwa naMafunde. Akati isusu tinoda kuti mufambe. Ndikati alright, chiregai nditsvake mari ndidini ndiuye. Ndiri mukati mekutsvake mari ndo mandakazongozwawo amakuru kuti vanhu vapiwa kurisa ravapihwa kuti vadini wafambe, ndo panonge pakazobude jira rinodaratidzwa. Pamusoro changamire takafamba pachiprofiti patakatanga kufamba zvaingotaure mukadzi ndizvozvo zvekuti takabata sekuru Jasipa namai. Tabata sekuru Jasipa namai kabva takuenda futi chiprofiti chechi2 kabva takuashaya kabva takuenda futi chiprofiti chechi3 akangotaura saizvozvo kabva andibvukirire mukadzi ndobva akazomuka makuseni nasekuru nongozi yangu dzimadzimai namapuranga hanzi madzimai mari wakataura kuti pane mhepo yakaisirwa yemunhu wakafa pane ndiro ngavataure imi mamushari kuba kwakaenzwa nditari patanga tiri tese ngataure kuti bakasi pakataurwa kuzi mumusha mune chinhu chirimo chemusiidzwana chenhaka chirimo ndicho chiri kukonzerese kufa kwavanhu mhepo dzese. Mwanasikana uri apa uyu ndo zvine kushereketwa uri kushandise mwana uyu une munhu wakafa waakaisirwa. Saka kushereketwa zvinhu zvenhaka izvi zvine mukachidzwana pano kutozvishandisa panguva ino pano kutozvishandisa ndo saka zviri kukonzerese matambudziko. Saka tazodzoka takazoite kuramwidzana mukati menzira
ndopakachizoti ana sekuru anga kuchitoti totore mwana ndopakuchizotiwo ndinogona toitawo hasha ndikati aiwa regerai ndogadziriwe nhau dzangu kumba kwangu ndokuchiende kumba kwangu kwana sekuru Jasper ndopakafunga zvikazi isusu tofanira kuite zvinhu zvedu tega ana amadhendi hatichafaniri kuunganidza anhu emushaba nahedhimeni ngezvekwake izvi isusu ngapaitodini ndogadziriwe nhau sekuti inini ndiri kudawo kupona handingakwanisa kuramba ndokwatakadzoke kwamadzimai marika ikoko tadzoka ndokuchiitirwe munamato wejira rendinaro asi panozi pane anhu akabude pendiri asi zvaisi zvairekodwe mufoni yasekuru Jasper madzimai wochizotaura ini hangu handina chandakaziya panguva chingomiraiko mbishana inini mwamuchiende kujira dzvuku hedhimeni wanga akude mukati aya ari airi mukoma nemunina Jasper nawo akuti akuite zviro zvedu anani amadende musha wabuda nditi hedhimeni mwamadende saka chakawabudise jira dzvuku ndi Jasper nauri kwamadzimai kuti muisi wejira iyi zvakanga zvangotsanangudzwa apo patsanangudzwa asi kuzoende koisirwa hedhimeni wanga asichaitoba musha wese wanga wabudiswa nditaurire kuti ng'anga ichipirira ng'anga yechipiri yakangotaura futi pechituru takashaya munhu pechitatu yakangotaura futi nhau yekuti mudzinza makasvipa ndaona muri kufamba muchiti wauraya ndiani waparadza ndiani saka ndo nhau yemuri kufambira mune zviri kunetsa mune rubatwa hurimo hukuru kana mechida izvozvi tiuye titouya tipatsanure nhau idzodzo makaizwa ere mashamu makaizwa ere ndakazvinzwa vaitaura kuti mumusha madukwendi mune mhepo dzirimo mune zvode kugadziriswa zvinoda ana baba venyu wedzinza vese munge muripo kana muchidi ndikubatsirai ndokubatsirai topatsanura nhau dzemumusha menyu ipo papo ndingati pakandijamba goze kutotanga kuti ndinyatso kunzwisisawo nyaya yacho kuti iri kufamba sei ipo alezera kuponi ndiani onasa William ndifusirai uri andifunga kuti uripo ba amauya nawo kana ndamwana mudhokodhera zvino awariyo yakuchekuzire yekutsirai apana kusirai ba kusirai aningina akusirai awarutaura kuti zvinhu zvakabatwa musha wadukwendi saka ndabvunza kuti nizira kwende ivo zvino ndiani ndazvikusirai ndizvo kusirai munonawo madende anake aripi ana akatsauka mori joni mwapeno chindoibariwa atowire kumusha kwachinisa imuri munonawo kusirai ndimuriani sirenyirani sirenyirani zerangu ino ndinezvairasa umwe tauro ini ndinozimaika ndinozipowo ndianinanazendekiza andezitati ndikwende ndimandawo ndikwasawo muri anawedza mwezi apo ndonati kaputaita kusiraiwe munoda mupenyu hake asi murwere wakufamba aine bhakidhi retambo ino yaani atikwende apasati patohokuzengauri unobva azonezita zita ratikwende ndiani mukati ndikusirai mandawa mandaa ndiani mandawa kwasawe ndiye ungali nazo wateksi saka kufoka teksi wakasara ukwende mandaa
Mandawa. Inokana iri chiro chiri mumusha mwati ukwendi chinganangaya here aya kana chiri chiro chiri mumusha asi uchatata cheumba uchacheumba iyo chinganangapa kuti chiro chemusha chinganangaya here aya ondinzoti pane mhepo iripo yakaiswa yemunhu wakafa makambozwawo here Pamuzoresha mabiki. Zvinonanga ngekuti iye madhendo wacho ndonya kukonzera izvi. Ndiye wakaita izvi zvivana vapasi zvikusvike mwanawo. Nyaya inotozikana mushamadukwende mesi yakaitika 1981. Ndiyo yakaisirwa pamwana uyu. 1981. Yeah. Chine sempitauri ayakororera. Yakororera. Mukoma wedu isusu wakaende kwa Rusapi. Kuna mandega usuki. Bakotore ivhure munhu kupuwa kuda kuurombe unanga. Kwakuba zvaramba. Munhu uya wakazobude pana Jewa Mateya akati inini handikoni handizvigoni daya business ndakapawo neaccident. Zviri kuitika ndichazvigwi ndidzore ipi kumusha kwangu. Uyu kwakuchereke kudzore kumusha. Kwakuchipa ushu kuti mukadzi uyu mwana akura arohwa pane zvaanoona kamwana kaya pamunhu kaanoona haasiko kukataura kaanoona ndiye munhuwo arohwa uyu wobviswe pfuma yese pamunhu waakape munhu saka zviri kubatana ndizvo zvakatotanga baba asati atombofa ndaitomboonetsana nababa asati atofa kusvika akangofa ichitosiya zvakadaro kamunhu kaimbozi ninani akasaitaura ba ndakatongokura kubva ndichitokura ndaiti ndakarara ndaitorota ndichitonyengwa ndipo ndichitongotiza mumba mendinonga ndakarara ndichende korara futi muimwe imba ndichitokaona live ndototeera futi ndototiza ndotochema mai baba honeka munhu kaikateera oti uya uraro uno ondiradzike pakati mai uku baba uko ondiradzike pakati tichafamba kusvika ndaroorwa zvinhu zvichingonetsa ndaroorwa ndobva ndachimba ndikofesana nababa ndikati baba akasika kundibvisire mhepo yemakandisiya akati tichafamba mangwana wauya kwechipisa saka mangwana akwaedza wodatiza futi murume wakanga asipa ndaitete zvekumunzvenga ndobva ndauye pana baba baba nhasi ndauya ngatiende kobatsirwa baba aya kwakuchicheme mhere mumba akati mwana uri kundipuma ndikati mai mukona rezviri kuita baba ndochishupika here inini ngezviro zvinozikamwe pamba pano akati mira tichataura nawo uzodzoka mangwana aya ndadzoka ndakasvika zvababa aya ari kundochema mwana uri kundipuma ndikati aiwazve rekai ndichitomboabatire mupini angambondisii ndichida ndichidambudzika kubude mumba mangu kubve mukumba kwemurume ngekudzoswa ngechiro chichaakandisira hazviti ndodonetsana navo ndopakati mhai kobva atiti mira ndikutaurire mazuva airumbirwa baba ako echigare mugomo echizi muri muroi akaende kwajima ngwindini kwemushonga wekutsipike kuti munhu asanetsa tigarewo zvakanaka kuti togara tichirumbirira ndikati mhai mushonga uripo akati pachina hona baba ari kuchema kuti wandipuma saka ndakaramba tichingонetsana kusvika baba akazorwara akaenda kogare kuharare kwaairwarira ari ndobva ndakangonyarara nyaya iyo kusvika izvi zviro zvechingondinetsa ndaiti ndikachema kana kuna ana sisi chaivo anotaura kuti isu takagara zvakanaka mheno zvako hangadzi dzimwe dzinototaura kuti ibveyo dzimweni unototaura kuti zvisungirire ufe tozouya tokusunhura tokuika saka kusvika pari nhasi muno zviro zviri kungonetsa ndakaenda kuna sekuru dhani godzi sekuru vabatanakawo sekuru lameke muhombe wakanga asiwa vanaende kwasekuru dhani ndikati sekuru dhani zviro zviri kundinetsa ndaikumbira ukofamba neini mumashure ndisati ndari kumbire kufamba mai akasvike pakutotaurawo kuti ndiri kutaura nyaya yangu ndiri kunetswa nezviro zvababa zviri mumba umu mai akasvike pakutaura kuti watondipuma akagara sedara ivo ana sekuru jasper akandisungire hembe dzendaitengera mai dzese hembe dzakasungwa musaki kutaura kuno kuti kana ndafa muzomupe hembe dzake asi handizi kuzviteerera ndakaramba ndichiti hanzvadzi ndifambire izvi zviro ngezvababa zvimwe zvacho zvinotooneka nemaziso zvaakasiya zviri kundishandisa zviri pai zviri mumba sekuru jasper ndopakati hatifambi nooba ngekuti iwo wakapumha mai ndikati nini handina kupumha mai chimbotandawo matsvagi chinhu chiri kuite kuti ndisauye pambapa uye ndimuzi munditi ndakapumha mai handinonogara ndataura namai zuva rimwe asi chandiri kutaura ngechekuti ndifambirewo zviro zviri kundinetsa akati hatineinewoba sekuru jasper akati hatineinewoba iwo kana wati kuzviuraya ndatineinewoba fokofu ini ndo pandakadzoke kune murume ndikati ona ndarambirwa zvazi hatininiba hatineinewe ndokumbira mai ruregerero ndikati mai handiti ndakaakumbira ruregerero
marerekero vangoti zviro zviri kundishandisa ngezvababa handizi kungoti mai ndakati zviro ngezvani ngezvababa kusvika zviro zvakanetsa ndakaenda kune murume ndikati ona ndarambirwa zvazi chini tanga wakumbira marerekerero murume akati iya saka ini ndokwanisa kugara newe wese iwe uine mhepo dzekumba kwako dzinotozikanwa ini ndogara newe sei saka ndakatange ushungurudzika pakanyanya uku ndiri kutsva ndakasvike pakutisa for 5 days ndisipo pamba ndobva ndazotaurire murume ndikati ndiri pakati obva auya ubva anditora bva ndaunganidza ndakaite kuunganidze ana baba ese emumusha ndaunganidza ana baba ndakataura nyaya ndikati ana baba ndaikumbira kuti timbofamba zviro zviri kundinetsa ana baba akati horaita dini ndazvizwa mai anoti uyu mwana uyu wakandipumha ndosaka asikauyi pano pamba ndikati inandisi kuadayira akati iwewe wakatadza ngeikuye kuti tifambe iwe wouye pana mai uti nhai ngatifambe ndikati nhai nyararai hamungasvikwanisa hamusiwe padukweti siye ndipedze neine hana dzangu imi budai mukati menyaya ndopetakazobe pamba paya tisizi kuwirirana kuti sekuru Jasper akazoende kuti iwe mukwasha ende otsvake mari tibvise chitokorosho chiri pane mukadzi wako ndopetakaona kuti nyaya haitongeki kobva tatoendesa nyaya yekwashemazwi taendesa nyaya yekwashemazwi sekuru Jasper akasvidze dara hana kuye kwashemazwi ishemazwi wakati ini ndatuma toonawo kuti handingakoni endai kwaheadman ndokuchiende kwaheadman ndomusi waakauya auya ndopetakazofamba ndopakazobvuma akati ngatifambe musi wa2 ndokuchifamba musi wa2 kwetakayafamba ndokuchitsitsana muri hwenhaudzo kusvika izvozvi feedback yemusi wa2 sekuru Jasper akazvidza haasi kuuya futi kobva tati Saturday yacho futi gotsi yachiri chitatu chataide kudzaka nefeedback akazvidza futi kobva azoite zvokutotumirwe mapurisa koasunga ndopaakachizodini paakachizouya anhu kwachiti aiwa nhawe dzekutsanangurwa kwese kwamakafamba pakazi pamba pane pfuti pane tsvimbo pane ndiro pane machira zvinizvo zvinoda kuti zvizorodzwe mwana uyu aone kugara zvakanaka mhepo iri pari ibude itaure iende kumusha kwayo kuti ngewepi munhu uyu sekuru Jasper ndopa akachizoti obva achizofonera namwe awo kwakuwirirana maprofita kwatakafamba kuya kwese apana wakakwanise kuti adaidzwe wakabva aende kodaidze wake wakaende kodaidza usizimbobvira abate dare nana headman nemunhu wemusha kobva auya muprofita wakakwanise kubate pfuti badzi ndo yakapiswa pfutiyo igandire mapara ndo yakapiswa asi ndiro machira netsvimbo zvakazi takasozvipisa kare asi nini kuziya kwangu tsvimbo yewe baba ndo yaitoenda naye kudare kana baba pangu kuyo kubvunze chuma ndichiziya rwandeire ndakatarumbirira baba pangu auye kubvunze chuma ndikati kasikai kubve pano enda musandibvunze chuma bvunzai chamakandisira chipuhwai ikweyo kwamakandisira kuno musauya mude urye kungani ende ndo musi wakapedzisira kuyo kubvunze chuma nanhasi hakuna wakuti auye kubvunze chuma kubva kwangu tsvimbo akandonga ainayo ndiro ndoziya yaindogare pasaidhi pepfuti ndiro iyoyo machira ndisikazii ngekuti takapedzisire kubike doro 2022 pfuti iyo yakapotihwa nenjira jena yobva yaendeswe kwasekuru baba atanaka ndokwayakazi sekuti apagarwi sekuru labe mukuru ndikazi ndaigare ikokopo isikapindwipindwiba tozoone kuti toironga sei taparadzana paya takazondozwa ngemakore zvikazi futi yatotorwa yazwa yatotorwa yadzoswerwa ipi kumba ende kushuwa musi akazosvika muprofita musi wayapiswa futiyo njira itsvimbo iyi yepfuti iyoyi iko zvinozvi haiko kumba asi mari vanga vari pamba ndo vakaizora ini ndakabvunza mai zvikati takaitora saka handina kubvunza kuti wakaitora ndiani asi pane pandaida kuti ndimbobvunzawo changamira asati apendera kuti hanzvadzi yangu zvaitaura zvese izvi yati takatanga kunetsana nababa wari wapenyu baba wawane makore wati ifei pese apa akatadzawo kunditsvaga kuti ndima baba imimi ndainetsana nababa nenhau yakati saka nhau iyoyi mukoma ngatichimboonesana kuti tingaiita sei pese apa haanawo ere paakambofungwa kuti ada kuti hata dzenyu runetsana nababa mumusha chiro chiri mumusha kamuzvambotomoizwa inini handina kumbozvizoba kuti kunetsana nechinhu chiri mumusha haikuko kana ndiro yataura mirai
papfindo ndaida hangu zikuti kudzoka kwefuti kamunhu apa kamunhu ako kamurinja mwaikaona kachikuita mukadzi esaroresayanarapa airamba ndopaakagara sedare echiti kazi uri kukumhamai mirai ndizveimi pamusoro changamira mwana une more than 4 years kana kuti rinorara chifu asikauipamba aisisati zvezvibe inini ndakadzimirira pamusoro changamira ikezobatirawo zvaanotaura zvinhu zvacho hazvisirize kusaikuona taizviona mandiroyo machirawo aikona kuti asaiona asi nepfina nezvimwe zvaipa bani kwedoro ndichinotambe kukamboti chidirawo asi paakazofa pazvakazopfira achiziaipopa ndomubvunzo tindonera kuti zviro zviyapakambozo zvinyangarisire papi zvataiona apa uyu mwana uyu unoti pakademikani ndipei zviro zvababa nekuti ndokande muguwa umo aende nazvo pamanze maya nyaya yacho ngeyanoramba nezviro zvani zviro zvani kuti zvasikaoneki nharaunda yaitozoona titambe mukapo wakana nokusimba asi pazakazopfira hatipazivii wakapise kuti wakadii wakapise kuti muporofiti wakatorwa wakatora muporofiti wake kuti wedare kana wekuzvizvibhedha wakaenda kosaridza muporofiti wake iyi inga ndiye nowatora muporofiti ndiye yacho waanonamata naye ndini jaso ndiye wakatora muporofiti wako ndini ndakatora muporofiti ndizo ini changamirira makati mwere uyu ndiye unezinda uyu ndiye watiuyekazotorwa ngani sekunani papapa iri kumba pangu ndo yazoiswa futi ngemuprofita changamira aribvunze kuti wakamutaurira here kuti futi iye ndakatora henge kumba pako ndakuipisisa ngemuprofita wangu uyu komawa changamira pandanga ndakamira nguva yacho ndakataura namukomana wenga iripo asi pandanga ndakamira nemusha nedare raidini ndakanga ndichindotaura kubvire mambe kuti handisi baba pamusha pano asi vakati iwo ndo ruzive zviri kusenzeswa pamba kozi ndo rugare pamba namai saka ndandisina chekuchati ndaichakwanisa kuita ngokuti musha wese wanga wakatotarisa budise futi ndo uri kutiuraya zvazodai saka hapana chataikwanisa kuita asi mukoma ndakataura kuti mukoma ndo nhau iripo ndabatwa nedare hongu munin'ina akataura kuti takutsvaga munhu wekuti tipise chifuti ndikati ndikamubvunza makaibata here akati hatina makadini noti ini ndandichiti kana kuri kuti nekuti chinhu chendinacho ndindaka ndinedzo kuti iye netsvimbo dzaizvese ehe saka inini ndandichiti chinhu ichi handina pandandachidiva ndachibata saka zvava zvakanaka kuti ndiuyewo tichionere pamwepo saka uyu munin'ina akati pressure ndiinayo nana baba nevanin'ina vari pasi pakotore futi kumakwenyu yemati mama kaipuwe pazita ndakubvunza kuti yakatorwa ndiani mukati ndiani iwo just ndiwanga uri pamusha wakaende pamukoma kotore futi kudzose pamba pana mai pasisina munhu vadokonogarereka wakadzosa wako ndiani wakatore kudzose futi inandizviti yakadzoswa ndiani wakatore futi pamba munin'ina unogare pamba pana mai ndio wakatore baya zvekutore baya handizvo zviti yakaunzwa ndiani pamba pada tinogona kuona zvakasiyana ndamba kare ndechione maonero angu ari mukati mwenhau inei matanga kupa mubvunzo wokutanga ngematauriro akaita vatete ava kune hanzvadzi dzavo ava vari uku varamba kuti handina chandakambotaura nehanzvadzi tatifambei pana samusha
une mazwi abudisa ngemuromo wake echiti inini izvozvo handizvo zvandakataura naye. Zvinotaura kuti painga nemazwi aakataura nehanzvadzi. Ndade kupa excuse yekuti nditaure ndaakuronde matauro avo. Ndamisiwa saka ndaramba ndakamirira ndichikota zviri kubuda mumiromo yavo. Changamire dare rino tinopedzerwa nguva. Ava vakomana vese vari vatatu vari kumwe kumweyo. Nhoroondo mukatore nhoroondo irikutaurwa ngemadzibaba avo ari apa. Muri kutaura kuti zero ravo ari kutadza kuziva zvakaitika zviri kutsanangurwa apa. Uyu wakarohwe paguva rababa aine shungu yekuti zvinhu zvese zvaishandiswa ndibaba ngazvipinde muguva munhu aende nezviro zvake. Uyu wakarohwa. Ndakarohwa muromo zvikazi vakangwarisa. Ndiani wakakurohwa? Pamusoro Changamire. Ndakabvunza inini Changamire waingapo madzishanga aripo. Totombotaurawo zvapera. Asi ndakarohwa ndimai. Pandaona korido pamataura zviri pamwepo. Pane pawanotonga kuti nzvenga nei pamupacho wange wari pamwepo. Pamatadze kutipe anze kuti wakautore pfuti kwauyu kudzose pamba pana mai ndiani? Ndimai ere akaenda kana kuti ndiani? Pemuri kuti nzvenga ipo pa. Mushange wani. Au hosu mchoma. Mai aizoro uoi usabite zviro zvo. Aita samushenge mai. Aiwa zvimuri zvakaitwa guva painga nani. Mai angati murorwa waenda kokwana musha kuchitiita baba epo mukadzi epo ndiwo baba epo ndizvo. Ndo pandaide kupindura Changamire kuti Changamire makatume nhume yanga iripo madzishanga aripo ana baba anga aripo isusu takatipo takazoizwire nhau mudare kuti ndakade kuti mai ndikarohwe mudare. Ana baba muninacho nyaya yekuokoyi makamboizwa here kuti ndimai nyarara. Takazozvengana dzavo dzakaoenda chiyo. Uyu ndakarohwe paguva ataure kuti itai kuti mbasha idzi dziri munhoti kwakurwa ndimai muromo. Andi paguva ira anaite paguva atuzviona izvo. Handizi kuzviona. Pane munhu Changamire wakaite gumbondiwe namai utore pfuti kwauyu. Utore pfuti kwauyu. Chaende kumai chisimba rekuti uyu nyarara. Wakazotere pfuti kwauyu. Zvanga zvina mai mukati. Uripo zita rinobuda mukazwa kuti pfuti yakatorwa ndiyani raanokudzwa uyu. Ngoti pamba pako pfuti wakavharire mumba imo. Yanga isikarwanzwa kana musoro pedare. Wakauye kutore pfuti namai ndiani kudzose pamba pana mai. Kutosire ipopo ndanzwe soko rekuzi yakazi ngaiende ino ngekuti hakunyanyi kupindwa zvinotaura kuti paigara pakalokwa. Saka wakachizope makii ekuvhure kwanga kwakalokwa kuya kuya. Ndinoda kuti titarisisei pamusoro titarisisei ngekuti tingatenderedzwa. Nyaya inei ndazwa sokuti tikafamba kumaprofita atotaura nhasi ari kuti zvinhu izvi zvine vanhu vari kutozvishandisa nhasi. Hazvishandisi kuti pakati pavo pane munhu uri kushandisa zvinhu namai. Pamusori ndaida kuti ndichizvakaipo. Makii ndakasiya pamba pana mai. Ndo wanoenda chotsvaira kumba kwangu uchiita zvese zvavanoita. Uchigumawo mujuru uchidini. Uyo ngopa makii ndinovasunungura kuti ndakavasira kuti imba yangu isadona. Asi zvimwe zviri kutaurwa like zvataurwa kubvawo kuna babao. Anhoroondo iyo handizi kumboizwa. Wasiye makiwo wakasiye mai azogumujuru ndiye yakazotore ichi kudzose kuna kisiye zvimwe. Alright, ndichabvunza inini kuti sei makatora kuisa uku. Anoti inini ndine hope dzandakarota zvikazvidzosera ichi chinhu kune vanhu. Akataurira here ana baba kana kuti amweni ese mumusha. Saka mai aorote hope dzepfuti yemadukweni. Pakuchibata iwo semukadzi waingapera wakaprezidenti. Ikoko handina kuabvunze mibvunzo yese.
mai chakamire mai noumwe waano kana kuti nhana esa anoziye nyaya kunyanya mai ane umwe waari kuziyana nawo panyaya zvinewo zvawati hanzva dzaizi kumbonditaurira nhasi uno wazwa uri kufunga kuti zvingazwii kuti dambudziko kunyengwa kwehanzvadzi nedambudziko riri pahanzvadzi richipera wazwire mudaro mazwiri andaita vaningira wangu vachiti patakafamba zvakazi ndezvemumusha Madukwende. Saka inini zvemumusha Madukwende hatingarewo kuti futi iyoyo ndiyo inozi ndeyemumusha Madukwende. Mune zvakachaende kumusha kwaMadukwende bata ngoti mamadhende muri kuita hozi mune futi yakadzoswe iyo ikaende ino ikaende ino hanzvadzi ichita kuti baba ndaishupana nawo iwo wagare nhaka yezita rababa ishupana nehanzvadzi uri kunyengwamira munhu wagwanga dzichitaura munomu sati aende kumusha kwaMadukwende unoti zvandauye kudai ndichizwe nhau iyi ndaakupa kuchichimbofamba naye hanzvadzi ndichimbokuratira nawo ndizwe kuti ndizve uyu wakuchichananire ndini nehanzvadzi yangu neukamu tochimbofambawo tichimbozwa kuti zviri papi chaiko chaiko ndaana uyu nezita uyu mira ngomira iwe Jasper nhomba yako ngei usati wabuda mukati iri pane uyu wavhara uyu kuti handini nezita rababa inini dambudziko rehanzvadzi ndarizwa ndaakuchiti tichimbofambawo ndimbozvizwirawo ngenzee dzangu pamberi pachangamiri dambudziko rine hanzvadzi yangu iyi rakatanga baba achipo iyowo nenhomba iyi wakaramba iwo kuti nina samushaka bati kuramba chisumutirpolisi wasamusha kuti ukutohindana samushaka paunotora nzvimbo yavo zvimwe zvayo uchanga uchazozi ndiwe kana wofungidzira teeresa inozi mai wavo ngeimwe nguva kanga amwa mazwi mai wavo avazochengete musha nemazvi chazata padare inozada kuti ngini ichiti simba pamusha pasi pavo pamusha paanhu iwo chitonga ndiwo murume wepo uchitonga ndiwe rudzi rwepo rudzi rwacho rwepo wakanyarara ngii ari kuite simba rekuruwawo kusadudza ivi vana baba mazvairo zvatataura pano zvataura mukuru nezvatirataurawo pano imimi munotonga muo musakusara zvamakaitwa kunana kungange chikuku hazvisi pamutemo chikuku anaredi kuendesema aandinaredi haanaraedi kana iye mutongi mazwi havanaraedi kutidari pane vanhu maraisi avo anozvikuenzanisa kutokuenzanisa tondo noti kuti dare kurye marime munopisiswa marimeni munopisiswa marimeni awe ndogonda rashe mazwi racho aya ndiye mungatobvunza kuti kwemunotonga marimeni isatiziya asi marime takabvisa vanhu ane right yekutonge ndaa ndiheadman ndimambo hakuna kuti umweni munhu wechitatu une right yekutonge ndaa munyika muno mamaranda kuri kuenzanisa hangu kundoisa gondo ungozwawo kuti zvakadini ungangoni but inoti kuti nyaya yakadai iyoti zvisabvokomira-mirapo wozoise kwachuku amborye marime hakuna dzati right paheadman ndakabvisa kwashemazvi ndakabvisisa munosungwa kana kukunoti anaolowero ishe mazwi
nyaya iyi yakati nyaya iyi yauya futi mudare kachipiri zvichiri kuti pane umwe mwana wakatoka kaine nhau dzakafanana nedzangu nyaya iyi kake chitusa kana tichakwanisi handina chetichataura paendai kusoro ndo matauriro akaita ishe masa Akamuendeza nyama ile mazuva akatoendai kwahedzi haiti mene araredi kwenzi munhu mwana masimba ekwendiso munhu mwana hana vakachangamire mambo tanga tasvike pakuti uyu wati ndanda kuchimbokumbire kufamba ndapatwa pasi ndopadai kumbire kuti ana baba mwina acho anona amadhendi anonga anofanira kunga aripo ichifamba nemufambo neubaba namambo unenge aripo shosori ini vaprofiti kundodai kuti aprofiti andiso anonotaurawo hause kutora kunenge bhuku munowaziwa muchiprofita chitora zvirizo zvedu asi handisi kwadini kwatuma handizotaura bhuku inondozwa wairiti aprofita asi ativireni imimi mwai pane mazuva mwandazwa mwaitaura kuti mupambo tsvake mari yekufambire mukazi wako ndiani ndisekuru anowaiwa takazobata makazibata kuti kwese wataifamba tongobata sekuru jasipana waiwaoiaa iyo ndiwaititsvage mari mwayabata ichitani sekuru ndo ari kushandisa pese petirongofamba ari kudzakasiiwe zvinhu zvenhaka ndo arishandise zvinhu zvababa aiti mukwasha chitambo chiri apa tsvage mari ubvise imimi amubvise chiro chemukundo wemunhu kuchinyimi mukazi basiburura zvakataaripo akagarapo amubvise chiro chacho munotofa ndicho mukazviiteni zvezvitero iwo vandivanizvezvimakushapa ndivanobvisa angesa ndina basa nayo unazvo ndijasi musasaende ikwepo pandambotaura right mira yenyu kuti zvamakafambe kun'anga nekubatwa kwauyu tanga tisipo takwende panew page pazindi mambo pakumbira mukobambo ako akuru ane zita ramadhendi kuti ndaakude kufamba nemhuri chikumbiro chamambo chacho kuti imimi ana mariga ana babacho munge muripo musachaende kwaprofita kaendai kun'anga saka nyaya yapanapa ngeyekuti ana mariga mode kotsvake mari yekufamba ana baba munenenyewa anenge aripo ngoti akaoti azozvi takazwa kuti baba munini iwo asipo nge anga aripo anosarudzana kuti iwe chienda kwatimiri changamuiraikumbirwa kuti zvisatore nguva ba ngekuti jaspa paaizvidzidare pahedman ndichidzoke pamba pana mai naiye jaspa wakandituka akati iwe uri kuita basa ratonde kudare nana hedman udondiuraisa udotiuraisa ndiana baba saka nhasi unondaikumbirawo changamire kuti uri baziva kumba kusichagarika kusichagarika wrong when you do talk to them. No matter don't push any stops. I want to check all of it. So that a day number just handy something. My tongue is the wrong person. In our island body constantly. Get good away and I know do an issue that and it's too funny. You might see why they most day. Mushade kutimi amafunde pane nyenda inotaura kuti uchade kuti iwo yaye kwana bambo ichi iwo enda ugare kumusha ana bambo atauri wenyaya nezvekuita anode kufamba taida kutobvunza ido ati kwende hangaziya ati hazvidi kunonoka pamunofunga kuti mune mapedza rini gadziriro inini ndiri kubasa saka ndaifunga kuti sekuti kuuya kwandaitawo
apo pauda kutombotsvakwe mari kuti tione kuzadzise zvinhu izvi. Ndaifunga kuti kubvawo musi wa 9 December kusvikawo pamberi kubva taurai date yemunofunga kuti munemba kuti musina mombe panza mongopangana nani munaina musi wa 12 ndaida kuti tiuye pano pamusi wa 12 December. mwana wa Lazarus ndino chichemo chedate rudawo Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,